kanzina Elisha tapera ku Cape Town amai avo vakaromba asi kwa mambo Mutasa kwavadaedzwa uko vachanopedzerwa nokuti kunobatwa basa ndimhurisiro vana vangu Trisha na Elisha na Alisha ndini Elisha tapera pa Cape Town hanzi amai avo vanogona kunge vakabata mushonga baba Isabel icho chamatsudzura chokwamutare kaviri kese vanhu vachienda bari chivindi munhu akangodona chete munhu anotomhanya asingakufa what about afa kana parufu kana kusasvika so vanhu vekwamutare kunogara amai avo vari kuti amai ava pese pavanoenda nevanhu kumvura vanhu vanogona kueredzwa nemvura asi havauye kuzotaura kuti kwataenda uko pane zvaitika tafamba zvakadai so vamwe vangu vasara mumvura havataure ende kurufu havauye so vanhu vanga vachida kuti amai ava vaende kunoripota kuti mwana wenyu anga akanditakura nemudhudhudhu aeredzwa nemvura zvakakosha mukomakebe Zimbabwe zvakakosha munoti kudini 0713938538 morning guys ndinonzi takudzwa kwaramba ndiri kuHeathcliff akachibata chimuti ichokwadi akachibata kuti dzvi Maxwell Benito kwamutare kudanga mvura makadiniko vamushamarari vangu takakubatai zvakanakisisa aiwa kana mutare yakabata kudai so vanobva vafara ndozuro vaichema kuti masaisai atiza amene kunana gokoko yes vaichema zvakare chauya rechimuti uko gokwe tiudzei kana makachibata izvezvi yes please tibatei pa 0718 692 regai katipinde muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors ozvonaka nyemba amai avo vakaromba ngavadzoserwe kapondo kavo ngaiende kwamambo nyaya iyo varoyi vakuru chaivo vanoda kushapurwa tsapfu neshamu ine tsarapu vanotaura chokwadi ndinonzi Tinosi Mutema Mombe pa Holland Farm kumvurwe mutsai Friday gomo hanzi amai avo vanofanira kuchachangiwa nchafu nekashamu hanzi shamu ine tsarapu ndochitsarapu baba Isabel atitoziva mene kune vateereri kana vachizvisiwawo tsarapu ndofunga ndiro ndikarova inodzura nenyama yes ganyamuto hanzi vanotaura chokwadi ndakambotaurwa namai mhofu wepaglenville 4 inonzi mbaba inonzi chagwirizana asi kwavaendeswa uko kwamambo tatonzwa kuti kwamambo Mutasa uko mawani regai tizonzwa kuti nyaya yacho ichamira sei ichafamba sei pari zvino timbonzwa mashoko anotevera baba Isabel vari kudzoka vachipfapfaidza vachitsudzura vachikwapaidza chimwe Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzura wamukaseiko timu rangu repakamfitsapo Quinton Edimo chinagana chimuti anenge akabata hariseiko sawira mukamumambo wamukaseiko mukomano paPick Tires vengesai tsikai ari pamanderesa pakapo chimuti akabata Isaiah Banda akamukomana weTex ari pachino chimuti akabata Morris Piri uriseko pachino ipapo Onisimo Mutimba Bode Nyamapanda Jonathan Mativega Radio Controller Professor Nyamata ipapo Timothy Mpopele Othabwe from UK chimuti akabata wamukaseiko chenge basara mbadambozi nesikagagano washidari Cecilia Bandam akabata chimuti bozi wamukaseiko bosi chinenge chimuti bakabata buru kufamba nacho wamukaseiko Cosmat Fakamoto kamoto chimuti akabata kuti paka mukoma KB yes ndoda kutanga pa update yekunzvimbo update yandiri kupai ndeye kwagutu then ndokupai nyaya diki isina kukura sereka nyaya yandakataura yekubhowera kwa Chief Nyashanu kwa Bangure nyaya iya yemukadzi akazvisungirira pamba ari mukadzi wemunhu akaita chikomba chine mukadzi wacho ndokuenda kunozvisungirira pamuti wepamba pechikomba afa kudaro hama dzemwana akafa vabereki vemwana akafa murume wemukadzi akatorwa nechikomba vakasvika pakuenda kwamambo vachida kuzomutara nyaya iyi but pakutanga vasati vaenda kwamambo vakazama kuda kuonesana chikonzero vanhu vanova ndivo vakapara mhosva yekutora mukadzi wemunhu kusvikira vadanana vakambotiza nemukadzi wemunhu kusvika kwavakaenda naye kusvikira mukadzi azofa vakagara nenyaya iyi vasina kuenda kwamambo ikauya pano panhevhenyo tikaitaura kusvikira kwamambo yasvika mambo Nyashanu vakazotuma minhume headman Mavhire Gudo kuenda vaenda panzvimbo iyi vachiti natumwana mambo ndigozotara nyaya iyi nyaya ikataura kunzi vakomana vanozova zvikomba vaifanira kuti vabhadhare mari pakasabuda mutauro wakanaka zvokuti mukoma wechikomba akaita sekunzi aipokana nenyaya idzaitaurwa vapokana kudaro
vakabva vazoya zvakare zvikanzi mangwana tofanira kuti tiungane. Pakaungana mangwana zvikomba hazvina kuuya zvakare. Havana kuuya. Asi vakazoenda iko zvinozvi. Chinzwa iZimbabwe pakazoeni nyaya iko zvinozvi payave. Nyaya iyi ndekwamambo Nyashanu, kwaBangure Headman, vakazonzi ivo nezuro mushure mekupinda kwedare. Kana ndichitaura kwaBangure mhuri yeZimbabwe, Headman vanonzi Chikuwa, kuri kwani kwaBangure Chifuvari Nyashanu. Vakanzi izvo nezuro vanofanira kubhadhara mombe 7. Shoko riri kubva kwamambo. Pamombe 7 is 1 imwe chete inenge ichida $250. Kana dzisiri mombe wawana dziri mbudzi dzinofanira kuita mbudzi 5 dzakamirira mombe imwe chete. Kana ari makwai anofanira kuita 4 akamirira mombe imwe chete. Right, vabhadhara kudaro. Right, mutumbi uchiri kumochari. Zvauchiri kumochari uchaitwa postmortem musi wa 2 April. Kana waitwa postmortem musi wa 2 April, chikomba ndo chiri kunzi chichaenda kunotora mutumbi. Chatora mutumbi zvimwe zvinhu zvinogona kukanganisa basa kana kutora mutumbi nekuti kunenge pane mwana ndingasinganzwisisi. Ichokwadi. Kunge vakuwashava. Kunge vakuwasha. Vokubohera. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukuwasha postmortem musi wa 2 April. Yaitwa musi wa 2 April, chikomba ndo chichazesei chichabhadhara chichanotora mutumbi pamwe chete nokumhanya nerufu riri kuitika zvinezvi. Mombe dzipadzanzi 7. 1 ichaenda kwa Chief Nyashanu, 1 kwa Headman, 2 kumuridzi wemukadzi, 3 dzichienda kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu. Apa inyaya dzangotaurwa naIshe kuti tichitanga kusumudza nyaya izvezvi ndo zvamuchaita. Hatisi kuziva kuti pachazotakurwa mutumbi wakuenda kumusha kuvaridzi vemwana. Vachanosvikawo vachiti ngozi yavo vari kudei. Baba Isabel, muri kuti pachaitwa postmortem musi wa 2 April. Mukuwasha avana wa boyfriend. Ichokwadi. Mukuwasha dondo. Ndiye achanofambisa zvinhu zvese. Ambotanga abhadhara mombe 7. 7. Dzimwe dzinoenda kwa Headman, kwa mambo, kumuridzi wemukadzi nevaridzi vemwana. Kutanga nyaya. Ndiye achafuta mabills. Right, mabills. Postmortem kunotora mutumbi ndiye ari kunoita zvese nechikafu pachasvika vanhu. Kusvikira mudzimai uyu avigwa. Then vabereki vemwanasikana atizive kuti vachati kudii. Hai! Tsarapu ishamu inenge yakati mwarara sezvakaita chanza cheruoko inorova iyoyo. Ndinonzi Philipi Basira Panotoni. Tsarapu inenge yakati mwarara 5 in 1. Yes. Uku ndiko kabata chi1 asi painorova dzinosvika dziripo 5. Kana uri musana ucharowa 1 but mukatasa musana uchaona pakadhidha 5 shamu. Tsarapu. National FM Tsarapu. It's National FM Tsarapu. Akakanda shukurungu Tsarapu andidika. Morning KB na Bozho. Zvakaoma amai avo ngavadzingwe mu village vanopedza vanhu. Muroyi mukuru chaiye ndimutsiroka baba na amai 1000 pa Epworth. Dombo raMwari pamwe na baba na amai Julie Musongore kwa Chibhamu kugoromonzi nemhuri yose yekwaZawakali. Ndinoti makasimba here ndisingakanganwewo murume wangu Mofera baba kupa vaenda kubasa. Ndinonzi Brenda Sinanje ndiri kupi kuAvondale. Akachibata chimoti Brenda Sinanje kuAvondale. Paka Harare DZ uku ndoko na mailenso kako. Kwana mailenso Tangopinda tangoti ngodarika oneko. Kune mukomana ave murume achigara pamape vabereki vake. Mukomana uyu second born. Pambapa pane mukomana mukuru ane 42 years asati aroora. Second born ane 32 years vane musiyano 10 years. Ndiye azoroora iko zvinonzi kuti apinde zvakare pa 32 years anga asati aroora. Aroora kudaro. Aroora mwana ane 23 years dzekuberekwa. Ari pamba kudaro vari kugara vabereki vavo nemba hombe. Umwe nemwe atori nerumu yake. Vaitoshandisa rumu imwe chete but unoda kuti mwaroora avhapiwa rumu yake. Muroora ari pamba. Amai vanozikana nemusika
vachitengesa vanove amwene amai vari pambapa vanove vakomana mwanasikana aroorwa anotaka wacha zvinhu zvake. Mwanasikana asati akwanisa 2 months ari pambapa munyowani achakupinda ari kupisa ari kupepa mukufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitifa tiri vazi aiti miri matikitifa mukufamba kwedu tiri vazi aiti tiri matikitifa tiri vazi aiti tiri matikitifa mire pamusoro pari kuda dhibhodi apa rekwana apa inzwa muzukuru. Yes, zvazoitika ndezvekuti muroora uyu anga achiti pese paanowacha hembe dzake haaziriye anodzibvisa pawaya. Aitozochinzi hembe dziri kurohwa nezosereke ndazodzibvisa chireka ndikutorera mumba mangu ndikubuditsira dzingave dzake dzingave dzemurume wake. Pose paawachira chero dzisati dzaoma chinzi naona dzingatsva aitozopiwa dzimwe. Nyaya yanga iripo ndeyekuti vaingoda mukana wekumbotora nhumbi idzi usipinza mumba mavo. ndiani aidzibvisa? Vamwene Okay, amai vemurume. So zvazoitika ndezvekuti akatanga kushaya chipfeko chake chemukati. Akati mama hongu hembe mandipa but pane imwe hembe yanga isipo. Zvikanzi yanga iri papi? Zvikanzi ndatora hembe imwe hembe yemukati ndobva ndainika hazviiti ndinike pachena ndazotora imwe hembe ndokuisa pamusoro ndichivhara-vhara. Saka ndinoziva kuti kuoma kwadzo inotooma chete panichadzibvisa. Kekutanga akaipiwa, kechi2 haina kubuda. Payakaramba kubuda kechi2 amwene vakazotora muroora vakati mwanangu kuya pano pamba zvakawanda zvinoitika mudzimba asi vakuru takakura kudhara. Ndiri kukumbirawo jira ramunoshandisa kana muri mumba menyu. Ndine chikaranga chandoda kuti ndiite baba namai nokuti mimba ichauya ndeye mwana wokutanga ndoda kugadzira kuitira lengi teinyore chiwiri bendifoka chiwembake mirikasha mana gogo banda muri kwa ikoko ana gogo chiyangwa ndiminoziva. Muroora akati ndoguna kuudza vatete ndoguna kuudza murume wangu nokuti kweduwo kune mutemo wokuti hembe yese yemukati haitenderi kubatwa nemumwe munhu ndeyangu ndege. Saka regai nditenge ndakumira kuhama dzangu vachibva kuti wo kana zvakadaro kureva kuti kwenyuwo kune mutemo iriko handingakumanikidze muroora anofanira kukusungirira. Kana kwenyu kune mutemo no problem chirega zvakuitaura uyezve chirega kuchipa jira racho nayo. Ndobva vagara jira chibva rangozoshayikwa. Haana kurisa panze jira rinogara mumba but jira rakashayikwa kekutanga ndoshayika kechi2 ndokusvika ita mashira 3 haasi kuwanikwa. Right, mukadzi uyu paakateka kuti iye handina kuteera mwedzi uno ndajamba. Amwene vakanga vati paunongojamba mwedzi wokutanga unofanira kuti undiudze ndigare izvi zvandakutaura muroora kunyange kubusha kwenyu kune mutemo. Aiwa bada anozvarwa pamusekuru wangu. Okay, chikaranga chani chete apa ndechangu. Okay, iwe unogona kuchema kuti ndarasikirwa nemwana but ndinogona kuchema kuti ndarasikirwa nerudzi. Mwana ndiwe pano. Saka ndinokumbira kuti paunongojamba chete wondiudza. Muroora achijamba achiudza vatete vake kuti ndozvandikaudzwa. Vatete vakati kwete vachazoziva zvavo but usaite sei usataura. Ndobva angozonzi wakajamba 1 but sei usiri kundiudza. Muroora akati ndanga ndichida kunyatsonzwisisa kuti zvechokwadi paunoya wechi2 ndinomeka chokwadi kuti ndaita sei nekuti ndiri musikana ndakambozviita kunyange ndisingaziye murume ndakatombojamba but ndakazonoti sina pamuviri. Saka ndaida kunyatsonzwisisa kuti chokwadi ndizvo here kana kuti kwete. Zvikanzi alright jira rashayikwa zuva rangoudza amai ava mukoba KB mwanasikana mangwana kuseni haachagoni kufamba. Mwanasikana akuzvimba kwakavanzika. Mwanasikana kuendesa kuchipatara kuzama kupiwa mushonga kuzama kupiwa mapirizi akatobva ikoko akaisiwa mungoro kana kufamba achakwanisa. Madhokita taura chirwere hachisi kuwanikwa. Ratumirwa shoko kuhama dzake. Hama ndikuda kubashikwa dzikataura ndokuya chibva dzakaenda bembera. Zvikanzi zvakaitika zvetinozviziva. Mwana uyu akashayikwa chakati uyezve akatsvaka hembe dzake dzaishayikwa. Tiri kukumbirawo mumbotipa mwana kwe3 days. Hama dzemwana ndobva vatora mwana. Vatora mwana ndobva vabuda naye. Zuva rachi4 ndobva vadzoka naye. Pavakadzoka mwana anga achifamba. Vachingodzoka pamba chete. Zuva rekutanga radzoka mangwana kuseni vamwene havana kuonekwa pamusika.
zuva rachi2 amweni vanokuwanikwa pamusika, rachi3 vachibva vashedziwa vatete vavo. Zvikanzi izvo muroora akadzoka kumba ndokurara zuva 1 ndobva adzokera kumba kwavo. Anobva zvakare muTZ imomo. Ndobva vashevedza mumwe mukadzi wavanoshanda naye pamusika. Zvikanzi ndiri kukumbirawo kusandiona kubasa uku, ndiri kurwara. Muroora wangu anobva panzvimbo pakati, pahouse number pakati. Ndiri kukumbirawo kuti mukasvika ipapo momubvunza kuti ndikaone sei vatete vako. Kana vasina kuuya nyararai, kana vauya muvape jira. Jira rakashayikwa riya. Apa risati ndiro rakashayikwa ka. Ndiro richibva raenda. Jira raenda. Muroora anosvika, vatete mabva kupi netumwa navamwene vako. Vatete vanofonerwa vanga vasipopinda mudhorobha. Zvikanzi mira, zvikanzi handomira hangu ndondowana. Kusvika vatete vasvika, zvikanzi ndatukwa nasevere kwakaroorwa mwana wenyu. Kwanzi ndiuye nepasiro iri mupaperback. Kunovhura kudai so. Chichi zvikanzi kuturai pasi. Zvikanzi vatete ndojira netsvake. Chichi chiri kuitika, ivo vari kupi? Zvikanzi vari kumba vari kurwara. Vari kurwara izvo zvikanzi vangondipa asi vanotutiza singayo kubasa. Zvikanzi ndo itai kuti vauye ivo. Saka jira rakasvika nezuro. Rasvika nezuro, vatete nemwanasikana wavo vati isusu hatisi kuenda ikoko kusvikira ivo vauya pano. Saka tamirira kunzwa kuti sei vasina kuenda, sei vakarara vari mumba, havasi kuonekwa, ende chirwere chavo havana kuchitaura. Chavaita kutumira jira. Saka vatete vai vachibva vati dzokerai nejira iri munoti vauye nawo iro. Jira rakadzokera kuna vamwene vasati vauya. Asi apa kwavakafamba kwachinzizo, ndoda kuti imimi muzive kuti chii chakaitika. Handina chandiri kutaura panyaya yenyu, ingodzokera ikumba. Kana pane zvinenge zvaitika, pane vari kuti varida kutaura nemi, ndidanei ndindofanira kutaura navo. Saka vamwene vakurwara. Asi apa sati pasikana kurwara chii, ende kumba kuya havasati vasvika. Sezvo zvakaitika nezuro, pamwe kutaura kune kwandiri kuita, pamwe vakaenda here kandi havasati. Tamira kutinzwa kuti zvapapi. Kana muchizvinzwa vekumba kwemuroora, tiudzei kuti yapapi. DZ 27 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje. Ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyanguta na kota to 11 pa National FM wapata basa. Caroline Tulani Sitole wati werengera kamfeso muntu ndi watonga pabodzi kana Nambia baba Isabel matsudzura chapa DZ. Wona ma messages ari kuyapana apa. Kanyemba na Bozho amai awo muroicha Yesa Kapondo ndo inomutsa munhu here. Ndi mutsoka amai nomusa pa Damkwesi ndi mama Kiki pa Epatoni. Dedza izita rangu katatu kuti mama Kiki baba Isabel. Mama Kiki. Oh, po rikiti vo. Okay, icho choku DZ mwana komana ari kuziva here zviri kuitika pamusha apa? Ari kuzviziva zvese. Ari kuzviziva kwanza kangonyarara. Ari kuti ndofana kuti ndiite sei. Even vatete vake akataura nawo, but mwana komana ari kuti ndoita sei. Muri seiko Kanyemba na Bozho icho chepa DZ icho mahwani varoi vanofarini kuti zororo veduwe kukuroya munhu asina mhosva. Munonzwisa hasha imi. Jira iroro ngavagare naro hande vairida here. Tete ngavasaritore jira iroro. Ndinonzi Maiva. Okay, Maiva pa Glenville vakachibata chimuti. Apo mwana 42 years asati aroorwa, uyu azorora ine 32. Kuti mwana uyu wekutanga uyu pane zvakaitwa pari. Zvinoratidza kuti vatodi kuti vana varoori. Baba vari kupi? Varipo. Baba varipo pamba? But vanofamba ne-wheelchair. Amai vari kurwarei vamwene? Hapana tazive kuti pose apa atumira munhu chete. Vatumira munhu 2 days vasingaonekwi, vakarara kusvika vazoshedza munhu wokutuma. Okay, rega timbotengesa nevasawira vedu veCell 1 Electronics. Pure quality, no deception. Ningi Kanyemba na Bozho tingade kutsvaga zvakawanda zviri pachena kuti amai avo vari kusacrifice vanhu nenzira iyoyo vachienda vachinotorwa nemvura pakutoda mubatsiri anoziva zvaanoita amboongorora amai ivava vachapedza hama dzedu mutsa vese vari pasi pasabhuku Nyamutumbu kusanganisira mbuya nasekuru Mapirwe
vose, tete vangu Maisandra Nyakurukutu nevazukuru vangu netimu Mashasha kubva kuna Addington Pwanya kusvika kuna Joao. Ndinonzi Hita Nyakaringa, baba Ropa kwa Murehwa Murenge Village. Takachibata chimuti kuti 5 minutes past 11 ndo pafika nthawi pale manje tsudzurani chinangu Isabel tozopinda kamuchitoro nemasawira vedu ve Ground Breakers Earth Movers GB Huchi. Icho kwadi mu Zimbabwe gandi kupa update muri Zimbabwe yekumangura ye murume akauraya mukadzi mushirime kuti akamutema nesimbi akamutema nedemo akarova nesimbi vakaenda kukoti vaenda kukoti vari kukoti kwa mukadzi akadzorora kumba chinzi murume asara ikoko but kana achinga kuzotongwa mukadzi uchashevedzwa mukadzi ana kushevedzwa pakangosonzwa kunzi murume adzoka apiwa community service but akanga ataura kubva kumapurisa kusvika kukoti kuti izvo murume uyu akandibvisa kuda kundiuraya ende sezvaita zvese ndezvekuda kundiuraya achishandisa maweapons anouraya. Murume uyu adzoka mukadzi akangaenda kumba kwa vabereki vake chikonzera ngasagari kumba achitya murume uyu achibva temera mukadzi aine murume anofungira kuti ndiye akazotemera mukadzi umwe akambaya bali chinhu chaimbaya chairatidza kuti chaibaya chichibuda kuseri akabaya kuri kumusana inobuda kuseri akabuda padumbu kunobuda kuseri ende mukadzi uyu anga akazvitakura zvokuti twangachifungira kuma 5-6 months zvazoitika ndezvekuti izvo mukadzi uyu afa kudaro murume uyu ari kunzi akatozomboonekwa achitaura nevamwe vanhu achiti achamira pamusoro penyaya iyi ndichanetsana naye ndichaita sei ndichagona kumukwadza zvokuti vanhu vanga vari mukati mokutya izvezvi mukadzi aonekwa akafa kudaro vanhu vakazoenda kumba vakanoona kuine t-shirt yake asi iko zvinozvi veukama vemwana akaura uyu vakwanisa kutaura nehama dzemurume uyu ari kupomerwa kuuraya vachibva vati ivo tazviona tazvinzwa kuti mwana wedu akaita mhosva yekuuraya munhu uyu but zvatakuita pana paisi ndezvekuti taakuchikumbira kuti kana mutumba uda postmortem uchinge wauya taakuchienda kunoitira urufu rwacho pamba pake ipapo so ndezvo vakawirirana nezuro vachiti mutumbi wakutakura kuenda pamba saka nhamo nezuro yanga iri pamba pemurume uyu but iye asipo but maitiro acho manje ndiye kuti vanhu vakazoenda kumapurisa vachiti ivo ndo zvatawirirana nevanhu kuti hama dzemunhu uyu kuti kana mutumbi wauya takuchienda kunoita kunoita mariro pamba pemunhu uyu but zviripo ndezvekuti vanhu vari kutya kuungana dai zvaigonawo tawana manpower nokuti murume uyu akavimbisa vanhu saka nezuro vanhu vaiti vari panhamo veukama kana varipo vanhu vaimboti mirei ari masikati veukama pavakambobuda vanhu vakabva vatizawo zvakare kusvika kusara vega zvokuti vanhu varara panhamapo vashoma saka nozuro takaita kuti titsvage inspector Kowera pamwe chete naASCOM vataichitsvaga kuti tite sei titaure nawo mushure menyaya yekuti sokutya kuri kuita vanhu vangabatsirika sei nhasi ndazokwanisa kubata ASCOM commissioner ndavabata kudaro vataura mashoko ekuti iwo nyaya iripo ndeyekuti chirega ndibate vakomana vangu ndinzwe kuti nyaya izhi toifambisa sei kurufuru paruri nezviri kuitika tichadzoka kwamuri asi chandiri kuvimbisa ndechekuti hatidi vanhu vanopfuvisa vamwe vanhu munyika yeZimbabwe ivo muri munyika mune mutemo ichokwadi ndo zvavavimbisa. Tinotenda Commissioner Paul Tembanyati mutauro wemapurisa Zimbabwe yose vari kuti vachabata timu riri kupi riri kuMashiwesi kuitira kuti vakwanisika kuenda kunochengetedza pamwe chete nokunaka kuti vanhu vaita kachirongwa chokuvigwa kwomudzimai uyu zvakanaka vasingatye ichokwadi ichocho so mariro ari pamba pemurume pemurume iyeye asi iye hapo mumba make makaonekwa mune t-shirt nebanga ranga risina ropa mungori nebanga rakaonekwa net-shirt yakambenge akapfeka kuti ari kutoratidza sekunonzi munhu yakatombodzoka ipapo ndakabata chimuti ndinonzi mamoyo ndiri kuhwedza chakabatwa chimuti kuti dzvina Effort Nyakasaka the Korean man vamwene vekudziva raswekwa avo ngavasiwe vakadaro kana vakauya kuzokumbira ruregerero murora natete vake ngavarambe ndinonzi Willard Kameyo Dredi paBelvedere Dedi asina rasta tinotenda nekuramba makabata chimuti pari zvino titendereka timbopinda kamuchitoro nevasaura vedu veGround Breakers Earth Movers GB Huchi mablateni apindira mustudio Kanyemba na Bozho pamapfapfaidza baba Harare amai vangu vasimuka kutamba zvavasati vaita kani ndinonzi Gift Maria pera pa the Green Pool kumutora shanga Givela pamutora shanga ko 40 ikanati yatokota naiwe Gift Maria asi yatopera kare seti yatengeswa mari yacho uri kuyarini ko naiwe Give aiwa Give it murume uyo wekutiza mhosva dzake
ngazive kuti chituna achitizwe aparira anzi aparira dzinza munhu mukati ndinonzi Maidenzel ndiri ku Bloomingdale. Imhosva kai kura yemunhu Baba Isabel kura yemunhu ingo tinogara tichitaura kana matadza kunzwisisana dzosera mwana wevaridzi kumba kwavo tsvagai vanokubatsirai handiti vanokugarisai pasi moita sei mutaurirana womudzorera sekumutora kwawakaita. Yes. Bhozho naKanyemba korasa uya wekurepa mwana wegirlfriend yake akazobatwa here arisati tsvagurudzwa ngoma kebe regaiti tsvake please yemukadzi wakaenda kumazuva ikako vateerere vari kudaka kuziva update payave Kanyemba naBhozho Magonatani ndakakubatai loud and clear ndinonzi blessed kurwa kumire kuguruve kukachuta yeish ari kurwa akamira. Yes, baba namai ameni musaruro padomboshawa chiri ti chimuti ndiani koyo apindira. Okay, ndichangosvika Kanyemba naBhozho ndinonzi ambassador tinashe gotora pa Solomio. Mangamaenda kupi kwa ambassador? Kutsvaga mari. Deka. Right, kana wafunga zvokutsvaga mari rega kubira munhu. Varipo pa number 118 Harare Street and Albion muHarare. Kana ukatadza kusvika muHarare pa number 118 uri kwauriko kupa foni pako unokwanisa kuita sei kutsvaga kesi zvekare kubudikidza Premier Bet Beja Magrini uwine Magrini 28 minutes to 12 ndo pafika ndakwe pare manje hanzi munopisa vakomana Kanyemba naBhozho ndimoresereuka hanzi ndimoresereiwo Moresai Save anogara ari pachimuti ndinonzi Lenmo Tekere pachitungwiza. Yes, hanzi munopisa vakomana ndimoreserei Save anogara ari pachimuti ndinonzi Lenmo Tekere pachitungwiza. Lenmo Tekere ari pamusha mukuru pachitungwiza ainopisa chitungwiza. Okay, yeah. Baba Isabel tichipedza pana patiri kupinda kamunzira takananga kupi mapisa Matabeleland South Province ikoko chako makadini mukoma Kanyemba na mukoma Bhozho ndimai anotida ishe kumapisa takachibata chimuti tirikuya ikweyo mai anotida ishe tirikuya ikweyo please mangwana tine ZBC Radio Services Roadshow tinenge tiriko kupangura dimba kupangura gombe kuvhura kubwera kwa Independence Celebration inoya zvatovhurika kudhara. Yes, ndisika tinovhura zve so tiri kuti isusu Zim 846 Unity and Development towards Vision 2030 mapisa Matabeleland South get ready hanzi na Make Nosta mukuru wekufa okay, all right, ndazoibata nyaya yacho okay, ndazoibata Amake Nosta ndakuchemana nikangasi katatu ko Boss Black Sam makachibata chimuti nifuna kumonisa ndimurosere makazu umari Ezra nakaunda yes ko mudhara kerere aripo sekuru Phiri ari kuponi muchiri kuziva here Boss Black Sam ndamenyewa 0713938538 mamuka seiko kule Deni pa Bionic Engineering apo tozoti munenge makachibata chimuti kuti dzi Baba Isabel asitingaite sendiani angauye akamirira kaParliament of Zimbabwe nokuti inyaya yagare chitoro newakawanda kuti azvikwanisike here kuti pave nemutemo unobatawo varoyi because zvachemedza zvashungurudza ende hapuna musha unoti usina anoti ndakaroyiwa nokuti zvinonetsa ndezvo evidence uchapupu ndikasvika ndikaba panapa vanogona kutsvaga mafingerprints vona kuti andani ndiakanyemba asi tine vabatsiri vanoti kana mati handi kumatarizi moto handi chikonzero ndiri umbowo kana muchida ndikudzorerai zvinhu zvenyu zvoya kwamuri munhu bvati aiwa ndasimudza maoko hakusi kubvumereo kana kuti munhu anomanifesta achiti ndini ndakaita izvi semunhu iyeuya anoti ndini ndakaita izvi anofanira kuita sei abvuma ameno ndosaka tiri kuti tikamboshedzaka
ine umbo munhu ngaabatwe, isina umbo haina. Kunyange zvokuba zvacho chaizvo kana pasina umbo munhu anongodzika kumba, but zvine umbo munhu ngaabatwe. Uroyi hwacho vane umbowo vanofana kuitwa sei? Pane here anosimuka achiti inini ndine umbowo wekuti kanyemba kanoroya bhosho? Ipapo ndipo panodizeka amuzukuru ndokusungisa mazviona unokuti ndosaka itori mhosva kuti munhu aita sei andiroya. Ndomanetsera zvino zvoda vakuru vambuya asi choshedza vapi vazotivhura pfungwa, nokuti vanhu vanotaura kuti ngapaite mutemo unobata varoyi, asi unomubata sei muroyi wacho? Kana vakuru muchitinzwawo, kana vanoziva mutemo kuti nyaya yakafanana neii vanofanira kumbomira pairi vachitipindura ndi ava atibatsire. Tombonyorera kuparliament of Zimbabwe kuti ngavauye panapa, anokwanisa akakuuya akamirira parliament of Zimbabwe ombozodavira vateereri kuti sei pasingaite mutemo. Handiti yes vakomana vapindira, unonakirwa chero usingadi kunakirwa. Ndinonzi knowledge batanya muparadze baba papfukwa Warren Park D takachibata chimuti kuti G. Toda kuti utigadzirirewo ka amene unokagera sei National FM. Kasayo National FM anonzani knowledge baba pa Warren Park D. Okay, hanzi wekuroreswa guva akagonekwa, maybe mujolo ungapere. Ndinonzi Davis Ndiraya, ndiri kuStone Ridge kudemu. Ina ndinzwisisi chii chinonzi mujolo kujola zvakaitwa nemurume wekubwera 07 ane mhuri yake. Alright. Achibva aenda kunodanana nemudzimai wemumwe munhu. Iye mudzimai uyu ane murume wake achibva anodanana nemurume ane mukadzi wake. So muri kuti mujolo murume wemunhu anodana nemukadzi wemunhu, iye mukadzi wemunhu ane murume wemunhu. Ko inini ndine mukadzi wangu ndada mukadzi wepili, ndinotikombisa asina murume mujolo. Wow. Kana zvisiri official mujolo papapati official ndeyekuti okay maona mudiwa wenyu wokufambidzana naye munobva masvika kuti mai Isabel ndaona mkazi wakufambidzana naye saka ndiri kukuuzani kuti kana ndikachedwa kufika kunyumba ndinenge ndiri kunani kuna mkazi uyu. Ndinotaka ndadiwa kapapapati mazuva aya ndiri kukombisa aya ndiri kutaka kukubhanyari kunotaka kuti ndaona munhu. Baba Isabel kana mukadiwa hamuzotaure ndo mujolo asi kana ndazoenda kunotaura hauchisiri mujolo but ndokutaka ndikunotaura chii chinonzi mujolo. Okay hanzi vateereri dai sekuru Thomas Dodi mufundiri wachitizwawo mutibatsire. Mujolo kufadza nyama zvisiri pamutemo. Ndinonzi sabhuku tamba woga pa MB Transport. Saka maibvaka definition yemujolo. Tamba woga anenge akabuda chimuti baba. Ndiye wokuzosendera message Tami Moyo. Kuti ndiri kunzwa kuwara nevoice. Okay, ona messages ari kuita vaisabel. Verengai wo yangu amwene avo vanoroya kani. Zuva rakacheka nyika ndinonzi gogo buzuzi. Padombo shava. Yes. Apo chinge chakabatoka boko kuuzizi. Iyo dombo shava. Vanomhanya nacho zvimozi kuti ndo kunogara baba Miriam ka. Peter Zulu. Baba Miriam. Bababidza. Takachibata kuna kuti dzvi kaipina bhosho famba chimuti famba. Ndinonzi my brilliant mawengwa kubhuhera. Ndiri kukumbirawo shoko. Kana pana anenge andionerawo baba tu Mr. Innocent Muchenjekwa. Kana kungobipawo zvenyu ndokuziva kuti muriko bipi zvayo. Mr. Innocent Muchenjekwa musadaro. Baba tuka bipi zvayo. Sure. Amiri pamwe zvinogona kutangira kungosvika kuna bai tu. Kana bazvidza muti dedi muri kutsagwa. Bhuhera ndokumusha kwangu ini ndobva kwachiurwi. Nyika yose ngaidzidze kubva pa 07 mujoro uchatiparadza. Ndinonzi Philip Basira pa Norton. Yes. Zviripo ndezvekuti mataura izvozvi nyaya yekubhuhera 07 vanhu vanovhunduka
wangopinda nekamhepo 2 minutes after vatanga futi wadarika vana varorogeza baba. aiwe fane ndada ku okay yakazoreba okay mujoro kufadaya zvakapfurikidza mwero. Yes. Ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nga paborodeo. Kufadaya zvakapfurikidza mwero. Toda kuziva kuti kupira apa ukazodarika apa wakufadaya nokuti kupera kwemwedzika kupera kwemwedzi ndatambira ndobva ndaenda zvangu paSouth Park apo paBoss Chineke ipo ndatoina ndisidakana seni ndobva ndanzi naBoss Chineke buriro ndobva ndafadaya mujoro here 10 minutes to 12 mujolo munhu anenge achingodanana nemunhu wese ndinonzi Elisha Mudare paHatfield pariseiko nhasi. Avaiwe baba Isabero umwe manje panapa zikanzi mujolo kufadaya magunanzi pane rimwe wedhedhero zvakare nemujolo mujolo magunanzi kufadaya kwanza zvinongoreva chinhu chimwe chete. Okay. Chinonzi mujolo kuteerera dzimwe radio station uchisiya National FM. Ndini muzane namo Sasha paVictoria Falls muri seko vakomana ndo mujolo ramba uri pachimuti kusiya National FM ndakatetekera ka kubuda mumba mune mudzimai kubuda mumba mune murume uchienda kuti imwe imba aiwa ishone muzane namo Sasha paVictoria Falls chakabatwa chimuti kuti dzvi kanyemba na bhozho ndikwasiroka tiri musimba rashe medical center iri kuenda kuprogramu yeDiscovery Ambulance Services kutanga na Sister Stole, Mrs. Sibanda, Mrs. Mupamarwo na Commander Lassie Goodwin. Chino makwanani Matibaba Simba. Yes. Chirema the commander. Aiwa tinotenda basa sebasa. Ndichazokupa mswe mande chemusikana kaundi mukadzi aita zvekutengesa muviri pamurewa. Vamwe vakuchizomutora akuzonotorwa kumochari. Vanasisi vachibvabvisa hembe dzese kufamba zvavo vari maliseshe kunotora mutumbi. Saka izvo zvekuchema kwemango madzimai kuti vakomana chafa tonyarira kupi nezvakaitwa nevasikana amai kumakunde amai kumakunde kumajusi dzekesa musutu kufamba usina kupfeka musukani vaibva kupi vachienda kupi uyu munhu akafira kuti kune makumwe kunonzi kumasky blue so ndo kwavaibva vachienda pachipatara kumochwari kunotora mutumbi weshamwari yavo kumochwari vachinotora mutumbi wamwavo vachiti vachitora zvidziviriro zvichimwewa mudenga kwakuri kubasa kwedu izvi ndosipanira zvataishandisa izvi zvinoitwa nevakomana nemakombi kana mwawa wafa anotorwa kopi kwa musoro wekombi rombo lodhewa rombo rekandwa pasi vakomana gama risado nepasi bhegi rebudirwa Andrisi Viega kuMozambique alipo pachimuti mujoro kunyanya kufadaya ndapindira mushuruko kune nyanya muri yeZimbabwe beti makosiro Zimbabwe ndonaka vakomana Zimbabwe inono kusanganisira nedanga rembudzi nechirugu chehuku zvese zvakatsva zvese zvinoswa rufu zvakatsva asi moto uri kupisa zvinhu izvi waisazika kuti uri kubva kopi zvadaro babava pakapera zvinhu zvese kutsva vari kubasa vakange vakutodzwa nevanhu kuti tiri kuona mumusoro menyu muri kufungaira utsi utsi hunotokachidza vanhu kuratidza kuti pane chiri kutsva but ivo pachavo vasingazvinzwe vakasvika pakuti senge munhu auda kurwara nenjere kuti vanhu muri kunditiza vanhu zvamuri kutaura chii vamwe vakaita chivinhu chinosvika baba vachivadira mvura baba yatiratidza kuti havana zvavari kunzwa but moto uchibuda musoro mavo vana vavo vachibva vashivedzwa kubva komane mukadzi vana vakasvika vakatozviona kuti baba ndo zviri kuitika ndobva vatanga kufamba pachibva pauya mwe munhu zvikanzi baba imimi pachenyu mune kwamakaenda imimi kunotora mushonga but mushonga wamakatora uyu makakundikana kuushandisa mune zvakanaka makundikana kuushandisa mune zvakanaka hamuna kudzokera kunobhadhara mari yamakanga machinzi munofanira kuti mubhadhare nokuti hazvina kubuda zvamange makatarisira asi munhu akakupai ari kutizwa makakanganisa asi ndikatarisa munhu uyu haazi kure ari padhuze everyday munotoonana baba vakati kudini mushure mekunge mashoko aya ataurwa baba ndokutanga kuramba kuti kuvana vangu dai tafamba kumwe nokuti zviri kutaurwa pazvinhu chese handisi kuzviona baba plus munhu uyu akabva taura kuti ndoda mari yakati yekuti ndikubatsirei pazvinhu izvi
zvazviri zvitori right because muchatopedzisira makutochirwa nechi chiro nevana chaichewo kana nemi kutotsva nemurisha muchioneka kana zvipfuwo zvenyu musi wacho newo mangwana acho kwakatobuka mombe kudanga yakatotsva kuita senge kagochwa mafuta achirira pasi zvadaro mhuri yezimbabwe baba vana vababa vagara pasi naamai svikanzi ngatiite sei ngatione zvekuita because baba tikaramba chivatevedzeraga ndiye munhu ari kurwara zvaari kurwara pamwe zviri pari ndo zvida kutomukonesa kuti aite sei abatsirwe saka ngatizamei kuti baba vangabatsirika sei ndobva vatsvaga mubatsiri ndizvozvo vatsvaga mubatsiri achibva auya pamba mukadzi auya pamba mubatsiri auya pamba zvikanzi nyaya ndiri kuona panapa nekuti pakati pemunhu akapa baba venyuyu naiwo vane ukama yes patori neukama zvakare but ndikunongedzere kuti ndeuyu zvandiri kukumbira panapa ndezvekuti izvo hamukwanisiri kuunganidza veukama venyu muchivaudza kuti iwo tanga taona baba vari kurwara inzwai kubva kumabasa vari kudzoka pamba kurara havacharegeri kurara dzimba dzikapera kutsva dzese pano asi kwatofamba isusu vanzi vanoda kubatsirwa saka tatiti kuzise veukama kuti hama yenyu iyi taakufamba nayo asi pamuchaunganidza vanhu itai kuti inini ndinge ndiripo nokuti ndo pandichavawanirawwo kuti ndigovaudzawo mashoko andinawo andiri kuda kuvandira pachitiko ichi right zvikanzi kudini vana naamai amai ndo vakatungamidzwa mberi kuti semutorwa ndati mwe wangu kana kuti imimi veukama vanodawo kufamba ndichikudzai zvanoita sei zvandinenge ndaona nezvandaudzwa but umwe munhu ari kunotibatsira kunzvimbo yake yaanogara ndeuyu vatori panapa vanhu vachivatanga kuwasisa makadii sekuru makadii muprofita makadii sekuru vari kuzama kuti vaizama kumhorosa munhu vachishevedza nemashandiro ake kuti mukristu here kana kuti ndewechibhoi munhu uyu achibva ataura akati ini ndini ndiri kunobatsira baba ava asi mabatsira angu dare rangu izvezvi rine paritori izvezvi ndiri kuona baba ava vane zvavakapiwa zvavaifanira kuti vashandise asi havana kuwase kubhadhara but munhu wacho handisi kumuona ari kure munhu wacho ari munzvimbo inoyi asi ndisati nena baba wakunovabatsira ndiri kukumbira kubvunza kuti kwamuri veukama hakuna here ane zvaakada kupanana nababa ava zvakafanana nemushonga zvaasina kubhadharwa zviri kuita kuti baba ava zvivadzokere nhasi ndizvozvo veukama vese hapana akabvuma pakashanda nyadzi akabvuma hapana akabvuma zvikanzi ndakuenda nawo asi maendero andiri kuenda nawo ndiri kunoita kuti inini sezvo zvinhu izvi vakazvikanganisa kubva pakutanga baba ava vakanga vanzi ivo pachavo vanofanira kuita 60 days mwedzi miviri yakakwana vasingarara mubhedroom mavo kunyange vakarara mukicheni kunyange vakarara musango vasingasangana nemukadzi ndo zvando zvataurwa nemubatsiri nemunhu akavapa mhiko kana vozoteka kushandisa zvinhu zvavo ndozvaifanira kuti izvo asi baba ava vakaonekwa kuti pa60 days izi vakaita bonde kana kuona kuita katatu saka vakakanganisa mhiko vainzi pavakazobata mishonga iyi vaitori munhu akasviba pazviri asi vakabvunzwa vakaramba vakati aiwa ini zvinhu zvangu zvivare nokuti vakanzi kana vachinge mapedza munouya kuno kutoratidza kuti zvinhu zvenyu chiendere mberi vakabvunzisa kuti maitere zvatakakuudzai vakati hongu ndaita maitere hongu ndaure vachibva vapiwa gona ravo kunzi chiendere munotanga izvo asi hapana chakabuda imba dzakatanga kutotsva so zvikanzi inini ndiri kuda kukumbira kuti ndinodzorera moto uyu kwauri kubva hapana mabatikiro aunoita nokuti moto uyu uri kutobva ikoko uchiuya kunoko unouya kunoko uchizopisa imba hauna pauri kugara unobva ikoko ndonosvika uchipisa imba saka kunoko hapana paunobatwa asi kwauri kubva ndiko unofanira kuparadzirwa ikoko saka takuda kuti paunotuma uchifanira kuzopisa imba iri kunoko kana kuzopisa baba ngautenga kupfuta ikoko saka imi veukama hapana here ane chokuita pamunhu uyu nokuti zvandiri kuratidzwa inini munhu ari munzvimbo inoyi veukama vakati kudini vakaramba vari ukama varamba hapana kuita 3 days kitchen yeumwe baba mukuru wemufamily imomo ndobva yatsva yapfuta ndobva varipota kumapurisa vanhu kukatombosungwa vanhu vanokona kuita 2 vachinzi vaonekwa tsoka dzavo asi vanotaura mashoko vachiti iwo vanhu ava isu takatodarika nepamba pamanheru kumushani munodarikirana nemasensi vanhu vachifamba hapana waya takadarika nepanapa nezuva hatisi kuramba tsoka ndedzedu asi zvekutapisa imba hatina kupisa imba mapurisa achiuya nevakomana kuzobata vakomana ava vachidarika navo nepamba apa mapurisa aripo ipapo nevakomana ava vachinzi hapana ndichamunoziva chinhu panapa bedroom ndobva tuguka
vanhu vari kufungidzirwa varipo, vanhu varipo nemapurisa. asi mapurisa ka avasiye munhu murodi. vakomana vakaendwa nawo vakaenda koko vakaenda mazuva avo vachibva vatsuka chitora statement but imwe imba yakaita sei yakamuka ipapo. baba mukuru vevakatanga kubuda moto imba dzavo zisati dzapera sezvakaitwa apa zvokuti vachifamba vanotonzi muri kutsva. baba mukuru vakaramba kadaro hama dzenu vadzaungana zvakare zvikanzi veduwe tine zvatakaudzwa panapa ko imimi hamusirimi here mune chokuita ichi. baba ava vachibva varamba vakati handina chokuita hamuna chokuita zvikanzi handina chokuita kana hwana time hana chokuita zvikanzi hapana vaukama ndokuenda zvakare kuri munhu aibatsirawo zvikanzi kumba kwedu kwakuitika zvakare zvikanzi aiwa kana munhu ane zviri kumunisa anouya kwandiri ndizvozvo nokuti ndakataura pai hazvirambidzwi kuti munhu anonyara anogona kunyara but chinhu chiri kurwadza vanhu vakawanda mukoma kb mukati menzvimbo yemberi mwandiri kutaura instead yokuti baba ava vaende kunotaura kuti ndini baba vakabva mapoison vachibva vafa. vamukuru vaya vakabva vamapoison vachibva vafa kudaro ndo pakazobuda mubatsiri achiti ndinonzwa tsitsi nokuti munhu afa asi sando dzake nesimbi dzake kana kuti matuzi ake ariko ende paafa iko zvinotoita zvekutoita sengonzi zvinotoita senge kuti ikombiyuta kuprograma kuti nenguva yakati nemusi wakati zvinhu ngazviende kwakati paakazvisiyira kana zvisati zvapera zvichiramba zvichiuya asi kuno kumotoro chiramba uchiita sei uchipfuta but muridzi wenyaya idzi afa. uyai mugare panapa veukama zvakare veukama ndo pavakaungana zvikanzizo ndiri kukumbira kuti tibatsire veukama asi sense muridzi wepamba apa afa ndiri kukumbirawo zvakati nezvakati timise hondo iyi. mukoma kb murume uyu afa vanhu vakuenda kuboard ving murume akavigwa usiku akavigwa usiku chikonzero akavigwa usiku pakofini yake mukadzi wake achingobva chete kuti aona murume wake paonekwa pamira nyoka pamusoro pekofini yakasimudza musoro. vanhu zama kuti nyoka vanhu vakati komana haisi nyoka yekurova iyi. vamwe vakuru neusabhuku vakanga varipo zvikanzi izvo imi munoziva nyaya iyi haina kutangira panapa yatangira kumashure uye zverufu rwomurume uyu harisire kurwara zvekuti chirwere chamubata asi muri kuziva zvamakabva nematare enyu kubva kumashure kuti chii chiri kuitika. imimi mika hamufaniri kuti muvige munhu uyu chedzai munhu akatanga nyaya izvi auye pano mubatsiri kuti ashevezwe aibva kuharani kuti aende kumberengwa. zuva rakavira munhu asati avigwa asi guva raita sei racherwa ndokuenda kuvakuru kunokumbira kuti ndo zviri kuitika honai zviri kuitika. vakuru vakati tazvinzwa but hatingoti munoviga munhu usiku tinokumbira kuti imimi mubhadhire zvirango zvakati nezvakati zvokuti makuviga munhu usiku. munhu akavigwa kumapasi 11 usiku vanhu vakazama kuvhara madhozi emota kuisa mota dzakalaita kuti vaone kuti painobva apa inenge ichienda kupi vanhu vachamira padhuzeri uye zvine kana ichinzi yabva iri kuenda kupi. saka nyoka pesi pakangopedza akakuita board viewing mudzimai wemurume akashaya uyu nyoka yanga iripo pakofini yanga ichingori pakofini kusvika munhu iye auya aita zvaakaita nyoka ndokungodisapera. chiri kunetsa manje ndechekuti nyoka iyi haina kuita zvokuurawa kunzi nyoka iyi yakunoita sei yakunopisa kana kuchererwa pasi. pakangoitwa zvakaitwa nyoka yakabva yashekwa zvekushekwa zvechose ngonzi nyoka yatoenda asi akutaura mubatsiri anoti aiwa ndiye murume uyu neshungu dzake yanga isiri nyoka iye mufiyei ndiye akakamira pamusoro pekofi ndiye akashanduka kuita nyoka asi kutaura kuno kwandiri kuti kana ndisingakanganise nhasi izuva rechi27 yetiwa nemazuva nyaya itikei pambapa pasati pakuda umwe moto zvakare ende dzimba dzakasara dzingori right hapana zviri kuitika ende madhaizi anga achiitika zvinhu zvakutanga pambapa paitochema zvinhu pasingararike mukadzi achitomboda kutiza ipapo asi ko zvinhu hapana zviri kutima hapana zviri zvaitika asi vanhu vachiri vakamira kuti sezvo pachina dzimwe dzimba hapana zviri kuitika here ndobvunza kumashure kuti ko murume uyu wokutanga uyu achiri right here zvikanzi uyu ane kodzero yekuvaka asi izvozvi pane musasa dzimba dzakutotanga asi ndinotenda vanhu mumberengwa vakakwanisa kuungana vamwe vachinisa zvidhina vamwe vachiendesa mamutanda vachivaka kwese kubatsira murume so dzimba dzake dziri kuvakwa nevagari vemunzvimbo kusanganisira nevamwe vakuru vemunzvimbo kuti ngatibatsire murume uyu asi akabvuma mberi kwevanhu kuti inini pachangu ndakanga ndaenda kunoromba zvandaida ndezvakati nezvakati but sorry handifi ndakazviita futi asi iko zvinozve ari kuvakirwa dzimba dzake kana ndisingakanganise kutori neimwe yapera asi isati yose warufei. vagari vemumberengwa vachibatsira murume uyu tinotenda nyoka yanga iri pakofini yemushakabvu yanga iri nyoka rudzi nyoka dziya dzinoti dzikasimudza musoro mukoma kb panapa pahuru apa pandasenge pane kwatika kuti paka
handizi kuti munonzi chi makobra ndizvo zvayaita ipapo yakangomira isingasheke yakangomira munhu akanga kutotevera mashure kuti anoita bodving wacho vakamira pakofini vaive vanhu vachidarika vaive angasina kuiona akatouya kuti arida kuona ndakati achidzukira achimhanya ndonguva yakachekora kuti pane nyoka vamwe vakatotiza parufu zvachose vanotozoonekwa zvachose. Uyu murume akazotsvirwa nemusha mushure mekukanganisa mhiko paakaenda kunoromba dzimba padzaitsva midziyo mumba yaita sei? Midziyo yaitotsva dzimwe dzimba dzekupedzisira dzakatozopedzisira kubviswa mudziyo dzisati dzatsva kuti vaende panze vachida hachanzwisisi kuti chiri kuitika chii vaisa vanhu especially pakauya polisi ine vanhu mushure mekunge kicheni yapiswa imwe imba yevana ichitsva bedroom yavo zvimwe zvinhu vakatobvisa panze kuti zvinhu zvisei panze kusanga seri mapolisi anga ari pakati izvi zviri kuitika zvimasikati right kune munhu iri kuseruka wona imba yekutotsva kwayo ine kana dzimba dzoche dzichitsva hadzitangiri pasi dzinotangira pamushuruvi pamusoro pekutanga vape dzobva dzinotangira kutsva ndirauma pantsando ndo pantangira akakupsa nyumba mati ukama wanga huripo kana kuti huripo pakati pemurume akakanganisa mhiko dzekuromba neuyo vamukuru vakazoshaya ndoupi? Right, ndibaba nemwana akanotora akatanga kusirwa nemba mwana uyo akanga atorerwa wachona anova ndiye akarombeza mukoma wababa vake baba mukuru unoti ndo ranga riri dzinza kana kuti zibaba rasara mumusha pakaipa. Zimbabwe inzwai munzwe chakaitika kakumberengwa munoti kudini mubatsiri paakazoenda paakashedzwa kuti baba aba mukuru vashaya vadaka kuvigwa asi pane nyoka inga iri pakofini pane here mashoko akataura pamusoro pemushakapu? aiwa mubatsiri akatoshevedzera akati aiwa ndo zvinoita pese panofa munhu aine shungu kana kuti pane zvaitika ndo zvinofanira kuratidza kuti pane zvakuitika paari. Murume uyu airema anga nezvinhu zvayo hama yeyu yairema yange ine zvinhu zvayo vaipisa ndinonzi Pasmo Chinakidzo, ndinodada nemhuri yangu. Mwanakomana ndakamudzidzisa, mwanasikanawo ndakamutora zvakaenzana, ndakamupa mukana. Uye munharaunda vaitoti iwewe uri kutambudzika kuti mwanasikana aende kuchikoro, wadiko kumuroodza, asi inokuziva chinangwa chokuriritira mhuri. Ndakashingaira, nhasi uno ane dhigiri rake. Paita munango pantedwe. Halo National FM. Halo. Makadisi enyu. Baititi. Ndini. Vurisei. Tiribo, mimi na KB vurisei. Aiwa takachibata tinemi kani. Aiwa aisuza atichiregeze. Kuti tse. Kuti tsi. Maititi. Aiwa mukadzi uyo kawe. Anoroya. Sei muri kudaro? Nekuti wai achiti akaenda nevanhu kumvura vanosarako uyezve haataure. Saka iye anotori nezvaainazvo zemanjuzi izvo zviya. Saka pari kutodawo kuti vanhu vaite go back to sender. Namaititi kana munhu akafa ndinaye chakakosha kunoudza vanhu kuti munhu afa chii? Chakakosha kukuudza vanhu kuti paitika accident ndine munhu andandinaye akandikera. Saka paazopinda mumvura aenda nemvura. Saka iye anonyararire. Uyezve zvakazomupa simba rekuti iye ati adzike nepasuru dzake uyo mutienda ega. Iye wosara nepasuru dzake wari tu ipapo chii? Aitoziva zvinhu zvaizoitika mberi. Vanhu vagara vachiudzwa kuti regaika kuyambuka nzizi dzakazara. Mai ava aiwa havana kumira mushe waiva vasina kuzondotaura what tomboti ndo zvaitika. Kokapondokawo akandekei akakekuzoti kutonyazoziva kuti munhu afa wakuendesa kapondo iwo hauchaende iyoyo. Anga chibhadhara chikweleti kana parufu panobvunzwa kuti pane rangane chikweleti chakanyemba. Manje wanga wabvunzwa nani? Vakangoti regai nditumire pamwe wanga uri busy. Aiwa azviite izvozvo ende wanga wanzwa nani kuti anzi afa iye wasina kupa shoko kuhama dzacho. Wakanga wanzwa nani kuti afa iwo wakunza $2 iwo wasina kunza shoko kuhama kuti hama yenye afa. Shoko rinofamba kakumamisha uku kuti munhu afa even kumadhorobha.
eka riri kufamba nevanhu kakwete iwo kavanga varipo pasini. Saka poitwa sei maititi? Mai ava ngavaendeswe kwamambo sezvataurwa zviya zviya. Kana vaenda kwamambo ka aiwa vanhu vakafirwa nehama dzavo ngavaite go back to sender. Aiwa tinotenda. Aiwa zvandirwadza zvokuti vakomana 22 years. Zvakaoma kani. Zvakaoma. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini ngomutse vaviri vatatu maititi. Ndinomutsa vana vangu vari kuHarare kuwadzana 6 uko wese. Ndomutsa mai vangu kukwekwe paMavheni paJ99. Ndoti nemi vana KD nevamwe vese vakachibata chimuti. Newe National FM wese ndinoti rikitifu. Futi! Kafuti kacho. Kafuti kacho. Rikitifu. Semunhu ari kukuhwa fuja kudai. Ari kukuhwa fuja. Simba rakawanda riri kufuja. Right. Vakutaura zvine mari kamukati. Kana katoni kanochinja. Kanochinja. Vana vanga vari kukuwadzana. PaMavheni pakweyekwe. Rikitifu. Tandinonzi Tendai Blasho. Ndinogara kumutora Shanga. Ndiri musikana akaroorwa ari mwana mudiki. Ndakapinda mumereji akasangana nematambudziko. Akaita semhirizhonga mumba. Kunyimwa mari nekurambidzwa even kunoshanda chaiko. Asi ndakakwanisa kuzobuda mumereji. Ndikatanga kurarama upenyu hwangu ndiromba pavabereki. Iko zvinozvi ndiri form 4. Chandingada kusiya kune vamwe vasikana chekuti usamhanya kupinda mumereji uri mwana mudiki. 21 minutes past 11 paita munango pantedelekizani katibve kuti ndiani. Hello National FM. Hello, makadiko akomana. Tinosimba mama makadi yenyu. Mai Jacob kazomba pastoni ridge. Ai, wapindira. Mai Jacob vapindira ndiri kutoda nhamba dzevakuru vanoona nezvemasaisai vakomana kumarondera chimuti chaijamba. Rini? Chaijamba rini Mai Jacob? Musechina neFriday yapera iyi. Oh. Izvozvi zvavasei? Aiwa apa ndadzoka kustoni ridge aiwa tiri kubatika. Tiri kubatika zvakanaka. Ndoda kukomenda cheuyu mukadzi wekuzvisungirira uyu. Ndiri kuda kuti vanhu gore rino mujolo vachaurega. Jacob. Aiwa pamberi namambo uyu mambo anotonga vanhu veku matiti ibhoera. Kubhoera. Bhoera chief Nyashanu. Mukadzi wemunhu nemurume womunhu havabati magetsi. Vakubhadhara guva risiri rake apo kumba kwemukadzi wake anenge asina kuroorera vamwe mumba kwavo. Saka aiwa chidzidzo aiwa pamberi namambo sando dzamambo apo vabereki vemunhu havasati vataura zvavari kuda achaitwa kuti dzimwe mombe pamusoro pedzimwe 7 idzodzo. Saka shoko ramukada kusira varume nemadzimai vakateerera ndire kuti kudini? Shoko randinoda kusira varume nemadzimai panguva inondida kuvaudza kuti mukadzi wemunhu kana murume womunhu magesi hayabati. Unogwiniwa ukafa. Aiwa tinotenda, sweresai vaviri vatatu Mai Jacob. Ndoda kusweresa vateereri vese vakabata chimuti pane dzino nguva. Ndoenda kuIV ndoda kusweresa mafanzi yangu Mai B, Mai Katande naMai Gware. Ndoenda kuMount Daru enda kusweresa mama wangu Mai Takubva nevese vokwachibira nevekwaMukambi. Ndoti bamukuru wangu baba Ashero paspeed apo. Ndopedzisira nehanzvadzi yangu anonzi Owen Kibira pa3 Sisters apo ndoti mumushedze katatu paconcession. Anonzi ani? Owen Kibira. Owen Kibira. 3 Sisters concession. Rikiti vo. Mai Jacob. Kazomba. Vari kupisa. Vanenge vane moto. Yes. Vanoendesa masayasai vakanzi dzviwa ndina mai. Tiri kukumbirawo nhamba dzevanoona nezvemasaisai. Vada kutaura navo vega. Transmedia. Muri kutsvagwa. Muri kutsvaga na Mai Jacob. Paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello mamukasai. Tiri kutaura nani ari kupi? Makibenga pachitumbi chavo. Ani? Makibenga pachitumbi chavo. Makibenga! Ziri se vashinda. Ziri se? Komanga muri kupi naye mukoma Makibenga? Ziri zvakabati dzvanye. Chii chinenge chakadzvanya?
mabasa acho anenge akati pressure unozosvika nguva yacho. Asi munenge makachibata kuti dzvi. Takachitoteerera zvedu. Tibatsirei tinzwe. Alright, ndambotaura nenyaya yemuroyi uyo, kuroya muroora uyo. Zvaonaka zvinoitwa nana Mwene. Ashonga kumbira zvipiro zvimwe zvinhu zvekuti unonyara wega utaura nomuromo wako sva machirai kumbira ndei kumuroora naini zvaanoshandisa ndei. Vaida kusimbisa muroora sezvo angapinda mumusha. Hakuna kusimbisa kwakadaro hakuna. Hakuna vane uroyi but hapana rimwe mutemo ungati muzimbabwe ambovandudzawo mutemo wevaroya vamwana akazvira zvatinyanyisa. Muri kufungei mukoma Magbenga, muri kufungei nezvazvo? Ndofunga kuti nimafungiro angu inini daida pamboitwa matanho kuti zvinyetsoongorwa zoti varoya vari kwero kuti havanoti ivo vanoti varoya havako vanotozoti varoya ariko but mutemo wacho hazotonyeredza mutemo. Zvinozonetsa. Okay. Vanoroyiwawo kuti ivo vanhu vaiva vasakanyatsokugadza mudumbu remutemo irori kuti imwe mutemo yakuvandudzai ngavandudzewo uroyi. Mukoma Magbenga, munozoti chinonetsa chii? Kuzoita neumboo hwekuti Bhozhongoro akauya usiku kuzondiroya. Iwo karara. Umboo hwacho hazvinetse. Handina zinata varipo era. Unogona kuti province yega yega yangowanikawo munhu anomirira izvozvo zvokuti tomboti Bhozha abatwa neuroyi ndiye akomera uroyi. Totorawo one munhu wemashuwedzi, one wekumasvingo kana kuti umatedrere ndiveto kana province yedu vanhu kana kuti tine maprovince mangani muno 9 amene vavo 10. Saka umwe ozoitawo nevanhu vese vavavo kana zvakandiswa munhu abuda hanzi muroyi afanotopika zvakasimba. Okay. Afanotopika ngavambovandudza mutemo yoyu kwete zvivavo zvimwe zvira kuitika izvi. Aiwa, tinotenda mukoma Magbenga, ingoswedese vaviri vatatu. Alright, andangapedza futi alright. Ndangosawo madhamu wangu. Vana vangu naEndron Kadipeyas na Shameni. Namai Magbenga. Ndeyambuka zvangu pamira paAmerica apa. Ndangomhoresa zvangu hamupana Trump uyo atishungurudza zviri seko Trump kusvika riniko tisafa kudai Trump. Ndifunga ndizvozvo. Futi. Rikiti vu. Baba Isabel, kwanhasi tatandira zvakwana. Hai chokwadi. Takupita munjira tichienda kuponi kumapisa. Mapisa, are you ready? Tiri kubwera kakumweko. Vane nyaya dzavanoda kuti dzisvike pachimuti, dzipfapfaidzwe, dzitsudzuro, dzikwapaidzwe. Munobatika sei? Rega ndingoti mukoma KB, makadiko maswera seko mai mbuya makanaka pamurehwa pachemapango kwa Musakwa. Chimuti wakabada kuti dzve Sabhuku Mutize. Iwo ufurika idzi mukoma KB. Sabhuku Mutize vari pamurehwa apa. Vanonzi varume utekwa vakabada chimuti. Mamukaseko mai Eleni vamadhuyo amai vangu pamanyame pakapa constable tafadza chekururama aiwa chimuti makabata ndio zari munacho Sabhuku Karamba chibate munacho pamwe chete iwo boss Black Sam aiwa chimuti makabata kwanza ndichise kwanza ndrenge ndinemi kwanza ndimhanye andidomoka basi ndrenge ndinemi mbichana kwe General Sheren pang'ono vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Israel Tembo Vanigao Cavani po rikiti vo. Pane wandikuda kukwaseka kubhaibisa mukoma KB kuvarisa tarisai machakwa Mambeva special ari kuponi. Aripo panikipa Fidelity apa. Fidelity. Mwera mbeva. Machako akachibata kuti dzve. Numba yemuonekedzano. Momento ya Brillianto.